upindure ndau yako pamberi pachangamire dotito yekuti unodanana nemudzimai wangu. Umbowo ndinawo. God knows uya upindure ndau yako yekuti unodanana nemudzimai wangu. Umbowo ndinawo. Nyaya pakurukota nachangamire. Vaita basa serikali kumangani. Pira dare ndau yako zvairi. Wakaichekesa wasvika pachinamu. Amsoreda. Ndingatola zvinji katola zvokunyepa. Asi nini mbo wangu chaiwo urumfoni. Sasa sibusa taura katinzi. Umbo wanawo ini urumfoni ndokudai so. Inini ndakagara kwasa mwezi handiti ndikatosa foni yamadhama wangu ndichimbonzwa kuti hando zviri kuitika. Handiti. Pati ndikatosa foni yamadhama wangu haisi kubati. Vati awo ngita sei. Handiti. Pane gurezi wangu ini mukadzi wangu mangu ini. Unganzingawirirana naye. Handiti. Ndanga kusvika pateni pangu. Dzimwe ndisipo nchena kwasa. Handiti. Oh saka ndakazosvika pakusangana nawo pateni. Handiti. Wakabva wasiya foni iri muteni. Ya gurezi vaya. Iri mumba mangu ini. Vandaba namba dzangu dzawo. Vandakonvheta pafoni pangu ini. Vandagara. Musi wa 11 June. Ndikabva ndabuda nimufesa wangu ndamona. Chienda kumutunga guru mutora mombe ngeri. Atakwanisa kuzoenda kumutunga guru ikoko. Ndikabva tadzoka pati ndikadzokera mudotito. Ndikabva tadzoka kumba. Ndidzoka kumba ndichisvika kupateni zvimwe past 12 dzekumane dzeusiku. Ndichisvika pateni ina ndazoona kuti mombe yangu ndozvandinazvo. Pozina ndikamwira ndinotomwa udoro zvishu. Apa wakadhakwa kai? Andini. Ande. Zvadaro. Mombe yangu akabva abata foni yake. Handiti ndabva tekisira message kuti kuna Blaze hai inabanya ndikati ndikaziona kuti pa munhu angubata uchi foni yake izvo zvauda pachi chika. Ndagara pai kuseni mfesa wangu ndibva ndifonera tikanzi shale inotora mombe tikasiya kumbiri ku. Ndanabuda naye ndinachienda naye. Sata svika kumhiri koko mamessage kone yandikakunovheta kuna namba dzaBlaze hai ndikabva kutanga kupinda mufoni mani mangu. Alright. Hapana chakaipa. Ndio ndavhura mabi yangu ndikashamari inzwa zviri kutaura. Zvakanaka ere. Ndikati ashamari. Achina kunaka. Zvakanaka. Handiti. But izvi zvauda kuti tisunene tuinana. Unkwasa unzwa pfungwa dzaunaka. But ashamari zvauda. Unkwasa tana namadhamu wako. Munonyasonzisa. Ndabva ndatana namadhamu wangu. Haana kunzwisisa. Ndadedzana atete. Ndofwa uyanda izvi ndibvunzire mukadzi wangu so madam vatanga ujambo abo right zvadano varata inyangwa inese vanese kwasabu musisatati ansazati date ndelipo vadongo musisatati vanisa nyaya yangu vandasvika vandaudza nyaya yangu zvikanzi mukuru masabu kwapo uno pana asi iwe nyaya kuti utonga chi musisatati next week sata sabu kanenge tase awo nyaya yakaenda kwasabu igutu kwanganzi kudini nyaya yakwe kasabu nyaya yakasvika advance right shamari inini ndiye ndikatanga kubvunza iwe unombope kuti uzoti uyu andana nechi nemukadzi wako ndikati inini mboni andi anakwanisa kutaura asi mbouri mufoni tikanzi alright ndobva wabvunzwa mukomana tikanzi sema unozizere kuti wanechi aiwa inzwa zvabvunzwana baba hanzi sabhuku akakombera kuti kudii kapera chii kana kuti unona minetsi here yeshuwa sabhuku wakati kudii sabhuku wakati maminitsi yako sabhuku vakati nhau yakoyo ndeyochokwadi uyabatwa nomhosva here kana kuti yaraswa aiwa sabhuku wakati chokwadi kuti uyabatwa nomhosva bhozi akasoguma mhosva akabva abvisana nenda mulandu akabvisana nenda mulandu naye pano ashwa nyaya ikutora nomukomana wechokwadi changamiri takuisiya pamunhu ikuya ndiakanototonota nhoroondo dzake kune murume yakutadza kutaura apa kuti ndine nhenda murandu yaakatobvi yandinayo iri muhondo datadza kutara nyaya naye kumana aiwa ndasiyososeka munhu
Ana mbora ko. Mwira kwa nyinzi yao. Aya anambomira mulanda. Ndomba gari amatori ya. Chini ndamurati chawakapiwa. Iye Kuti abvume kuti zvichiwa. iye tikati ngowani. Ndo yakabvisa. Ndio yakabvisa. Akati zvishuwa. Kuzvishuwa. Zvipa chitangani. Chika unoda kuti akuitire muri munhu. Angoma tango ndibhadhirawo zvekuti ini changamiro pamusoro. Apana ukama iwo umwe wako uripo. Mati changamiro Apana ukama. Haisi ama yako iwe. iyama yangu. Ndakamuona kungwachoka kama ukagara zvekuda. Anditi kungwa kwacho ndakamuona. Saka tauranya yako Uyu ndakamuona inini. Ndakamuona inini ndatezvara wangu. Sotofi nini? Ukadzana kwatwa ndatete wake. Anzaza baba wake. Ndoza kamoja kama Ayo kana. chokwadi kutawa ukama uripo Uripo tu. Ndosaba muri kuona kuti nyaya dzakadai dzekutitambudza dzimakuna-kuna dzirikutadzisa mvura munani dziri kuuya nezvirwere nenyaya yekuti veukama vari kutorana havasi kuzeza havasi kutya pabuda chimina saka nyaya yechimina akatobuda chida kubhadhara ndechekutanga ichoti muchinura chimina kadiwa kune mombe mbiri dzinoekwamama nemwaichena kuchinura chimina chamakaitochi zviri kunzwika watenda kuti zvechiwa mhosva yazoda kupedzera dare nguva tinoda mombe mbiri dzinoekwamama nemwaichena kuchinura zvinye zvitikuruita ndozvekutanga kuuya iwe ndakubvunzira kuti chii chauri kuda kuti murume uyu akubhadhari Akandipomoperi 5 uchapiwa mombe 3 uchapiwa nemurume zviri kunzwika amuyari mombe idzi Kubirowa munditerezero wakavumbuka. atoteredzerwa wamunzwa mombe dzakachida here munhu mombe dzakaro munzwa kuderedza hatirambe kuderedza izvo zvinasi unoita katenda notina notina nani izvo zvitobva tamupa murume ziri kumba kune ngani Akumba sopa nongoro nomombe 1. chiita mbiri izvo tobva taziva kuti tati mombe mbiri ugoona mupatobva taziva tapedza dambudziko tobvisa imwe chete inobuda here tobva ndabvisa imwe chete Pamusana. Ndakuro ruma zorushoma nani. nemazuva nditaurire kuti muda mazuva anoda svondo asi ndida kupa masvondo mairi mupe masvondo mairi anotsvaga dzite mombe mbiri ape murume uyu dzoya muno mudare ramambodotito tomupira muno mudare obvabvisa mombe dzedu dzatataura mbiri dziye dzinozouya nditangire kupa murume uyu idzo mbiri wamupozva chichema kuti mambo danichikumbira kuti swakati ndoziva nemombe dziye tanga dzemurume wekupedzera nemari yedare yakakwidza murume mvura mari yake dare Right, pamusoro